Chief Chimoyo, Headman Nyamanza, Village Tori, ndo kwatiri muzuva ranhasi. Kazwai muri yeZimbabwe. Kusangana kwatiri kuita nhasi ira rimwe zuva katiri munzvimbo yeMutoko. Ndofunga paya zuro munotondera tichikupai nhau tiri kumudzi uko kune mwana ane 14 days, nhasi tingatoti 15 days, ashaika hasi kuonekwa. Patonzi mhepo yake yakutobata kune mumwe munhu achitaura maurayirwa akaitwa. Tiri kuno kwaMutoko ndokwatakakupai nhau zvakare ya B. Mukoma B mondiregerera. Idzi nhau hatisiriswe Drumas Media vari kudzigadzira. Inhau dzatiri kunzwa munzvimbo mamunogara. Isu takanzwa neaudio yakasekuleta kuti B anenge atanga zvakare mabasa ake. Ndo zvaita kuti timhanye kuno tinzwe kuti nhau iyi yakamira sei. Nhau ndia mama vanga vakuurawa kana kuti vanga vakurepwa. Zvisinei, regai tikupei mama ava vatitsanangurire kuti zvakafamba sei. Andrew Neshamba ndiro zita rangu. Senguva dzese kamhuri yeZimbabwe tinokurudzirai kusubscribe kuDrumas Media. Drumas Media, taking you to another level. Ndoitwa Rosemary kana Vete. Tiri kuno kuChisambiro kwaMutoko. Takasangana nedambudziko ndakasangana naro paNyarutepo. Takamuka pamba kumahwani. Ndobva taenda unotengesa muriwo kuBlue. Tasvika pamidzi panonzi paNyarutepo zvekuma3 mabhazi anga akutofamba. Saka takaona murume asi patakatangira kumuona pasaidi panonzi pekwaTsabora. Ndobva takatangira kumuona pasaidi padipi. Ndobva taenda tadarika pakiriniki, vataenda vatasvika vatamira pasign post chepasekondari paNyarutepo. Saka taipapo tiri kuzorora kwakasvika mumwe murume. Mvabvunza zvikanzi naye ambuya mukuenda kupi? Tikati ako imi munotibvunza kuti muri kuenda kupi, muri kudei? Zvikanzi ako imi muri kwani? Ndikati ko imi munondibvunza kuti muri kwani, ko imi muri kwani? Zvikanzi ini ndobva kuinyanga. Ndikati ini ndiri kwaGurure. Zvikanzi mukutaura Gurure, ndiGurure upi wamuri kutaura? Ndikati Gurure baba washira. Zvikanzi ho. Saka bvangotena bvauya nechekumberi kwedu zvikanzi ndikuda kuchiuya ipane imi mambuya wakuru imimi. Ndikati muko muri kudei neni? Zvikanzi aiwa chiuya itimbotaure. Ndikati aiwa inini handina kufambira izvozvo. Hazvisiri izvo zvandafambira. Murume wevha aramba achichovhera kwatiri. Saka isaka takaita zvekugara. Kusimuka kwatakaita takuda kuti titize tidzoke kuNyarutepo. Murume ndo paakabva asvika bva andijambira huro. Paakandijambira huro isi takatanga kumimira tichidedzera vanhu vemumaraini tichifungidzira kuti achauya. Uye akangondibata huro. Saka taingoti ndichikakanura maoko ake. Mwana wangu ndandine mwana wangu ane 10 years. Saka mwana wangu iye akanibata nechekugotsi. Mwana wangu anga ari nechekugotsiwo zvakare kumugotsi kwemurume uyu. Saka mwana wangu amene kuti handisi kuziva kuti akazvifambisa sei. Iye mwana wangu anongoti ndakajambira mama ndobva ndabata huro hake chihuro chinomedza ichi. Ndochandakangomubata. Bvaro atochiyanga ine mwana wangu ndopaakatanga kutisiya. Paakatisiya akabva amhanya pane chimota chakafa chachiri kusaidi kumberi kwataibva chekuNyarutepo. Saka ndopaakamhanya bvapinda muchimotikari mwemo. Asati asvika kuchimotikari akatanga kutishera matombo nendandi. Zvikanzi ndoda kukuratidzai hunhu hwangu, hamuzive hunhu hwangu, mada kukuratidzai hunhu hwangu. Saka isu paakangotisiya paakangomira kukandira matombo, isu takabva taenda kumberi panonzi pamaitsatse. Ndopatakamhanyira ipapo tichienda kunokumbira rubatsiro rwokuti tihwande. Ndopatakazonoponera pamaitsatse. Asi amuoneri kuti pamwe chinangwa chakaida kukurepai? Chinangwa chake handina kuziva kuti changa chiri chinangwa chei. Nekuti akangondibata huro isusu takakasika kuchema tichidedzera vanhu. Akangondibatawo huro, saka handina kuziva chinangwa chake chachiri chekuda kurepa here kana kuti changa chiri chei. Iyi nzira yamunosifamba nayo zvakanaka? Tinochifamba nayo zvakanaka. Hakuna maproblems amunosimbosangana nawo? Problem yanga iri ndeye kutotanga iyoyo. Alright. Ini ndoitwa Simon Makina. Ndogarawo muno muChisambiro. Ndino mudzimai akasangana nedambudziko. Saka panguva ndakasimuka ini ndezoenda kubasa kukiriniki. Ndipo ndakazotozvokumanguva zvakaenda kuma-8. Ndipo ndakazoona Chrome bag wadzimai wangu. Saka panguva iyo ndipo ndakazofona. Ndasiti ko mafamba mushe here ndeiziva kuti vanokasika kudi kudzoka. Saka panguva iyo ipo ndakati ndakutaura nawo ndipo vakazoti no ndasangana noda nochii notsaona.
ndikatsaona iko zvikanza tanga tadzipiwa murodhumu takiteerana nomunhu wacho atidzipa sambona azoti no zvinokolai dhaka ropa ipapo po zvaitikira muye naro zvikanza no dhaka racho ndanga ndatora ndauya naro ndikati alright saka nguva iyoyo ndakamboshanda hangu ndanga ndakundoshanda but pfungwa dzangu manje dzanga dzakundopishana panguva iyo saka vakazonga vandonditiwo no ndikumbotendera edu pamidzi panotoitengesa muriwo saka nguva iyoyo shuwa wakazouyawo zvomasikati ndipo wakazosvika wobva wandishedza ndiri pakiriniki payapa bva watonditi take ndakomba ndikati alright regai toonana manheru ndabvawo kundiri pabasa potiri saka nguva iyoyo ndakazosvikawo kumba hangu pandangobvunzawo matsananguriro wakandondiitira wakadzi ndikati hapana zvikanzi shuwa mwana ndiye akazojambira murume iye bva abata huro yomurume iye saka murume iye inofunga akazonzwa kuhwadzika ndopa akazovaregera bva azokundikana bva azotisa saka uko akanga aona tochi hanzi yagadhere yaibva kuchikoro saka vanzwawo mheremhere yaiitika ndopa akabva azotisawo saka inangu handina hangu mbotora matanho ndakandoti no mwari zvomakundawo madari zvaita zvakanaka tisanzwawo ngoti vakazotowa statement kunyarutepo vati tasiya tanyoresa statement dzanzvinga dzinyohwe kunoko saka ndopo tati dzazonzwa rizawo sekupi ikoko zisabva ikoko ndo pondakandomirirawo zvangu right mati makanokora ivhu pane here amunoziva anokwanisa kugadzira vanhu vanenge vaita zvakadaro inini hangu ndinovazi ndinogona kutotsvaka vanogadzirira munogona kutotsvaka here ndi munotogadzira nekuti ruzhinji rwenyika ruri kunetsekana nevanhu vakadaro kana muchikwanisa mubva matizisa kuti aiwa izvo ndozvita sei aiba pano tinongodarowo zvokundodawo zvomunamato isi tinoenda kumachechi asi manje tinozongotsvakawo tozomboona kuti zvii zvinomboitika kana zvakundikana kumachechi tozoona tora matanho munenge mavanzisa chokwadi maita basa hongu kamuri yezimbabwe ndicho chirongwa chatakupai ndofunga manzwa zvakatora nzvimbo isusu chedu kupakura chete zvinenge zvabikwa navanhu musazoti mabika mbodza aiwa tinenge chikuzivisai zvinenge zvichitora nzvimbo muzimbabwe yakasununguka muzimbabwe yababa Andrew Neshamba ndiro zita rangu ngatisanganei mune zvimwe zvirongwa zvachiramba tichikupai tisati tapedza nhau yemwana wokushayikwa tichasvika nayo kumapena toziva kuti zvakamira sei. Don't forget to subscribe to Drumas Media. Drumas Media, taking you to another level.